Tipo makadiwo. Sipeni makadiwo. Woti mina sokugadzira magetsi. Togadzira magetsi. Hangu magetsi anga akatova saka pinde imba. Unopinda. Nopinda. Samukashaka. Na uri panapa ka. Ndine magetsi angu. Amukona tambo dzikadzi. Adzifambise moto. Zvidiki mami. Zvidiki. Zvidiki. Gadzira ndiri kare. Saka chigadzire mukosha. Gadzire. Sinzinyai zvenyu. Munorohwa nemagetsi. Mugaisa anonyepa kugadzira magetsi uyu anogwima nomama nhasi. Uzivatinzinyaka? Jesu ofiyakwa son of Eve grasshopper. What? Jesu! How fast do we hear of this? Oh my God. Yabomuza kuti akamamirwa na owa mama na